Kamai zina marika. Jikanzi Oroti. Asisiri Joseph at this time. Nesero meikuda zvina basa mazvono kuti pandatanga ndandaka nyatsofinira saka siyai kana ikabuda seya kana ipapa mamatona suti yangu ine button 1 rimwe racho radamuka kujaifa ndikati zvina basa button 1 oro mairi ndichajaifa chete Oroti wakomana ndipo patapiwa mukana naMwari apa ndiwo anamukomba zviya zvaairota zviya kuti achaita mani ngatibva tamubata tobva tamuuraya totora gwai touraya tosanganisa ropa nebhachi rake totumira kuna mudhara totifananidzaiwo nguo iyi muone kuti haingadai yemwana muchine mwana here kumusha dhedi tikakatada wewe toda kuona kuti kurota kwake kunozadzikisa sei. Vanhu 10 vari kuda vana variya Ruben, Simeon, Levi pamuri kuwana waini ndio pamuri pamatheti bodi apo wafinishi vazovaona vamwe vati matheti bodi ndopoya Levi kobva kwauya Isaka, Judah, number 4, kobva kwauya Isaka, vakauya Zebhuluni. Ndio vari vana variya. Uya Isaka ane maziso nemeso yakaneta, akaenda koshandirwa ndiJacob. 7 years achifungwa kuti ari kushandirana Rachel. Kobva apiwa usiku ndiye ndiye akabereka wakomana vandotaura nezvawavo. Mumashure macho vana vaRachel ndiJoseph naBenjamin chete. Muri kuzwisisa? But mutsika yechiJudha waiti musikana webasa ari kushandira vahosi aifanira kuzombopota achiiswa kumurume wake kuti amuberekere vana. Saka musikana waRachel akazonoberekawo vakomana vairi ani nani hama dzavo akanobereka Dhani naNafutari. Musikana webasa wariya ndobva anoberekawo vakomana vaviri ani nani zviya Gadi naAsha. Saka ndio wakufudza makwai madota. But anyway, so wakufudza makwai madota because Benjamin ana baba kumpa Joseph yatumwa. Saka we are saying 12 minus 2 equals aja zvipo kuenda kuchikoro pazvinondoda wakufana kuerenga zvinhu zvinokwana. But Ruben achinzwa wenyama anoti varume hama ngatirege kuita chinhu chakashata pamwana wababa wedu. Madii kuti panzvimbo yekumuuraya tomukandira mugomba. Tomukandira pai? Vati yes, ya. Gomba racho rakanyanya kudzika. Kuti kamukandira imomo mahabudi. 9 verses 1. Zvinoda kukuratidza kuwanda kwakaita waweni wako. Verses vanokuda. Izvo zvakanaka here. Se uchitanya kuda kudiwa. Zvinotopuresa mabari muno. Musanyanya kufarirwa zina. Musarambe kusvika. Svikai straight. Vati svikai muine. Uruzame asi ndio mwazvo. Ndovazi mugomba ncho. Pati mnaurira noyaita vana mukoma. Jose hasipinzwa. Awa iwakumara. Ndati zvekutaura vana mukoma kuti ngatiuraye munhu. Jose hasikuziza. Mumwe kuti toita kuna vana mukoma. Vana baba vanhu. Ibaba vanhu ndokubudza kuti kuna vanogona kutaurirana. Kwete wekuzayoja kana Roma. United Methodist. Uniform ngeimwe. Vana baba. Mabhatani ngeamwe.
ari papapame hakuna anomboita asinganyangadza ndizvo mune mabhatani mangani ndozvinokuratidzai kuti muri vana vemunhu mumwe chete but sei muchinyanya kuda kudiwa ipapa murume wako mumhino hauchauri kurwadzana because wakaona vanhu vaita zvikwata kurwadzana okati they segregate me kutoisa nechirungu they segregate me masungire edu ndinocheda ndoda kuno kora sese kuno tingasiyana hembe dzamapfekera papa dzamapfeka mhairi dzamapfeka but amulisense hamusundibata zvakanaka ipapa totoona kuti ndowe mhuri yacho ane matoni asa Jose ndokubva kasvika nenhau ine chizi chingwa nemukaka kachisvika pano pakanzi ndiSimeoni namba 2 kakafunga kuti pamwe ihaki ati ngoma kaona iyezvo Judha akuya ngoku mbuni ndakutokungurwa pa yaisisiri haki kai ina vana mukoma nzambu kutakura pachimanyika kuti nzambu kutakura munhu ari kuramba kutakurwa mazwa kuti nyamu kunyamura munhu ari kuramba musakusinzira aibva ngechisimba because wakawanda is 9 against 1 wakwezi kugomba njo but chinondishamisa mufundisi mugomba muna Jose hamuchisina nhawa ine chizi nemukaka mugomba mana Jose but nhawa iri inana glasi vari kutonamzvira muromo wechizi yauya naJose ari mugomba zvokupangidzei kuna vamwe vanhu vasinei newe wanei nezvauinazvo aiboezi ndosaka ukamuita kakuti tamudzikei havachisina chaunokumbira pauri vanokumbidza kuti isaushamwari vacho vandizvakundisa kune vanhu vanoda chizi dzavakatakura semusandiri but musandiri wacho hau ndosaka muchidaizwa kurufu mufundisi wekuno pakupasha vanotokisisa ikonomi bheki unoziva komi bheki mufundisi moti pamwe mafara kusati ndaona mandifonera vakamufute kwakanaka mufundisi ndafirwa handina mara neyatamba saka mwana yamunhu yo zvaataura zviya kuti vafundisi vanoita zvese kabhegi nzamukora negauni apo neyacho yekusunga but musunga munoita bhegi dekupa wavo mwana ari kurohwa hamudiwa ikoko baba tinongona chiziyei vatimbe hatimbe pandiri kuti vaboke kudzikamai namaike Jose ari mugomba unoona sekunga mwari vamusiya sei unotochema munamato kuti vadai zvakaitirwa nana mukoma munhu wedu mukumba but Jose dai paita kunyeurira ungadai uri kutofara mugomba because dai zvaitika zvavaida kuita vana mukoma usiri mugomba
mudibura hosho wazwa atori naye mudibura hosho wacho Wimba, sinola wimba, wimba. Ibu suka masih ada di sini. Wimba, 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 Sei
kuvhura funga, be optimistic. What is that? Why do you always think negative? But you should be your life here. Baba munhu ari kunyima mota wetende kuti Mwari havadi kuti uite mota vatarumbirira nguva nekuba tuite munhu kwayo unomboita simura hausi kufamba ngetsoka Mwari akazokupa mota wararepimachi yakatutaura ndikati saikironi dai yakaramba chipanimana yakatora nangamamongori kusimura usina kadaiwacho zvikati kamani munopedzisira kunyanza zikana situation yaurinayo inamarika wakomana vaishimalaisi vachitifu unozingati chimutengesi pakati pezvinhu zvese zviri kumiswa kutsvetwa apa pane bhakiti regariki apa pane bhakiti rekoroni apa chose uripo apa pane rehanyanisi haivafundisa zvakanaka tinamatire kushe chose kunyange vamiswa nemhiripiri zvina Mwari mukati arega ndibve ikoko zvikanzi uyu kana vabereki wake hapana akaite sei asi zvakaitwa kuti mabasa aMwari iro ridambudziko rawinaro ramba uchinamata uripo uchiti one day I will make the grace of God. My Redeemer is alive. I'm in Johannesburg. Things are not catching up. Ends are not meeting. I don't worry about my friend. Takauya tesi 2008. But Yane Shinobatika, Nanzandane Shinobatika. But I will never cease to pray. Magwana Shala. Nobody matepa simfuka ndokuvakanya madhaka kumunhu asikaoni kutowedzera problem pamusoro peproblem ndokunama kurikuda kuona macho nemadhaka kwete nemvura nemate ndaitaurira vamwanu ndikati kana muchida kutikurumidza kuti faiti itange musati kana ndeyekuti mhai wako akazodai mhai wako munoi zvinononotsa faiti kana zvazvokumba mazamu zva zvinononotsa kuti faiti ingosvika straight kufesi pamuteera ava vari kundiswa ndokukanya matombo ndokudira jecha zvadirwa jecha vana kundivata ndati zvadirwa chii wadzidzi vanga varipo ndobva watanga chirungu chavo vakati psychologically and biologically, even scientifically, I think this is unheard of. How can you want a person to see, but okay. Kune vanhu vanouya kwauri vachiti vakatarisa situation yako vanoti physically this cannot be done, vanoti biologically it can never be done, vanoti zvese izviitikana. But when Jehovah is putting more trouble on you, he wants the miracle to be very big. Varume azorwa madhara akabereka asingaoni.
achizorwa mandaka anonzi naJesu chienda unogeza kutsime raSalomo. Jesu tsime raSalomo ndakangorinzwa ndichakura handina kumboona kavasa handina vachakanwa here kuti handiona ndambobvira taona koniana achatipa kavasi yacho chipira sinofamba sei zvikanzi hakuna achakutungamirira. What I want you to know is when the problem is getting its intense, that's when the miracle is starting to happen in your life. Kusvika madzoswa kumba muchipiwa kupuromo parichibuda Jehovha vari kubika munani musarambire pambapo mai munouraiwa mune mishonga yamainini endai nemabhati muchinamata muchitiveremerero zvavo mari vangu vachanangana. Don't worry, very soon muchaona vatera ende vagokuudzai zvavakaita murima musipo. Ine munhu ari pano manerwana, ine munhu ari pano manerwana. Asenbeki way, Joburg North way, Kempton Park way. That's your problem. There is God in it. What you need to do is to continue praying. Manuel hapo sichemu. Dosa kati nosiwa hapo. Nanga niosampa msote. Kese mtini kupemu kumoja tani. Dinogo msiani mchifamba. Sekunga kakangana. Bado wameni makumo. Muchache manemu fao. Binosi kimari. Basikaro sichemu. Kana wafura. Apana alofa. But when the kairos come, the time of God, ucharohwa waripo. Pakarudisara nekuti kuromba hakusi kunaka kufesi. Vanhu vari kuita makura pamuchato wavo. Unarume nhasi achata ayambasi maperekedzwa chavo kuti utari kuuya here akakuenda anorume apfekedzwa nini. Hare
manero anaya wena kukudza kutidzivirira uri pana Jesu. Manje manje anokuitira zvinogara zvakanaka. Ndibaba vane tunhu twavo havapererwi nezvekuita pamusoro pelaifi yavo. Ipapo pakutozorwa madhaka ndo pakutanga kuona ko vakabaya kutsimira siro kasina anotungamirira. Kakati varume zvenyu zvekundibatira chitanda imbosiyai, ndine murume wandasangana naye. Fundikirai bvai kumberi kwangu, munodzivira nzira yangu. Ndoda kunanga patsime resiro.